This is your Budaba TV, hakudima CV, Sly Media TV, and this sport and dream street in a zone and up a news in Daka wonder name of views. Sly Media TV, man, they change my dreams. Sly, oh yeah, Sly Media. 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 Kuchinja vision ya mageto youth. Kuchinja life ya mageto youth. Kutipa nzira se mageto youth. Kutipa gwarara mangwana rakanaka. Sly, oh yeah, Sly Media. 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 Indonzi Sylvester takumana ndiri mutori wenawo nhasi uno taita mawekwe nenumber 1 fan pano pa Sly Media TV tiri muno muchirundu pa border post pachirundu regai tisangana naye timukwazise vanzvadzi makadi zvei ndifara makadiwo aiwa tiri right imi mandiona sei imi ndopati kutangira ndaona motikari yenyu yakanzi Sly Media. Ndiri muteereri wenyu, muteveri wenyu zvikurusa. Ndiri kuno muchirundu ndoitwa Rosa. Rosa toda riri paiko keshi ndoitwa Rosa dzahana. Rosa wakatanga rini kuve fani yedu isusu yeSly Media? Ndani time sure wakaintroduced na someone yakati wakangoita bump into our TV. Andina introduce ndangoita bump into ndega saka ndinototeera zvirongwa zvenyu zvakawandisa. Zvimwe zvawakaona zvakakufadza iwewe ndezvekuti chii zvauri kurangarira zvinobva zvauya mumind mako nekukasika ungoti Sly Media pawangoona mota dzipi maprograms abva auya mumusoro mako wakaona tichiita? Ndakaona coverage yemapostori ekuwira mumvura, then ndakazoona imwe interview yamakaita yaChipo Muchegwa, Talent Muchegwa, umwe ari kurarama neurema, ndo mamwe andakaona. Atitaure mamwe mamwe wakaona futi kuti toqualify kuve number 1 fan inoteera Sly Media for a long time. Dzokere kumashure kunosvika kwana madungo. Andona nemamwe nenyusiwo macoverage amunoita enyusi even parufu rwaSoldier Love ndakazviona futi. Imwe yawakaona yaungati wewe Sly Media inganzi iri kuita basa ndeipi yaungarangarira kana waungarangarira angadzi Sly Media pane zvairi kuita because it's Sly Media building bridges? Pane here zvaungati iwo zvatiri kuita zvinobatsirawo society? Pane yandakaona yamakaita ndingadzichipo taitaura nezvei? Pane vamwe vasikana vamaibatsira vaita zvokupinda mumabhawa vepatouchline avo taita maprovince akawanda pavasikana ivava. Iwo mumwe unorangarira ndeyekupi mainterviews akaitirwa kupiwa? Pane imwe yekubhindura then pane pamakabatsira futi I think mwana akaita matriplets if I'm not mistaken. I remember that one kubhindura ane 16 years ane mukomana wake ane 18 years. Ipo paya munoziva here kuti amai president mai Mnangagwa aona interview vakazoenda kubhindura unobatsira musikana iye munoziva saka aiwa ndo zvimwe zvacho. Pane imwe interview yauri kurangarira inoita kuti tinzi takabatsirawo vamwe vanhu vanongorarama mucommunity yemuno muZimbabwe. Akawandisa. Unoti chini Sly Media? Alright, unoti chini? Ndinoti Sly Media rambai makadaro Mwari akuitire nyasha muramba muchipfuurira mberi nebasa. Handiti? Saka ndingotaura kuti tine zvemuno muchirundu. Nyaya dzonakidza muno muchirundu dzedze. Nyaya dzonakidza muno. Hapana kana nyaya tingatakurawo tikaenda nayo ku? Hapana. Saka ngatiti inini ndikawana muno mandi ndakauya nezuro manheru ndakaona vasikana vepatouchline ndirakuvaita mainterview zvakaita here ndimboita interview yekuno kuza vanhu vakazofunga ndokubhindura munoita munovaona paoffroad up vanowanika kwavira handiti? Munoziva here kuti iwo masex workers ese atakaita mainterviews haachaende kutouchline?
vakawana rubatsiro, vamwe vakutopiwa mari because vanhu vese vatakaita mainterviews vaitaura ivo kuti zvikonzero zvakaenda kuti vaende patouchline ndezvekuti mumwe aiti ndakarambwa nemurume nekuda kwekuti ndakandazvara mwana bofu, mumwe aiti ndakasiyiwa nemurume ndine vana, nzara yatipinda tikaita se tikapesa takuya kuno kutouchline. Takabva taona kuti vanhu vese vazhinji vacho vanoenda patouchline havasi kuenda nekuda kwokuti vari kuda kudaro, zvekuti vamwe vanototiseka vachiti ko imimi makuinterviewa patouchline asi ndokwamukutsvaga mabhebhi here chichi tichingotukwa pamwe makomenzi acho kwamboaona asi titofarira hedu kutukwa, asi patine tichitukwa ipo tichitoziva kuti pane zviri kuitika. Mwari anenge achiyambutsa vamwe vanhu kubva muguruva achivaisa pachinhanho chakanaka. Tine vakawanda vari kubatsirwa izvinezvi vakuwana mari yavanopota vachirarama nemhuri yavo vasingaende kutouchline. Ngatiti imimi dai mamuri manager weSly Media, imimi ndezvipi zvamungada kuti zvirambe zvichiitwa kana kuti zviitwe paSly Media kuti TV irambe ichinakidza? Muchitaura muri kuno kuchirundu, border post neZambia. I think kuramba muchingobatsira zvinotomotivatawo vanhu vakawanda. Tobatsira chii? Handitaona totaura go deeper. Kubatsira zvamuri kuita izvozvi. I think kuri kutese kunowo munofanira kuitawo muchitishanyira, muchiona kuti tiri kurarama sei, vari kudawo helpwo muchivabatsirawo sezvamuri kuitawo dzimwe nzvimbo. Kwete kuramba muri kuHarare chete. Kuno muchisvikawo muchionawo kuti zvakamirawo sei. Sezvataita izvi. Kutiwo vamwe vari kuraramawo sei. Kune vasiri kuenda kuchikoro, kune vari kurwarirwawo, vane masituation mamwe asingaiti sei. Akangodaro. Ngatiti iyo zvinezvi tiri panapa pabuilding iri panapa panoti wane zveipata kuwana uri panapa ndopaunoshandira panapa ibuilding yasekuru wangu ibhawa rinonzi makazi. Alright. Panotengeswa doro ibhawa repamusoro-soro. Tudze kuusoro-soro wacho kuti pakaita sei imboritengesa timbodziona zvibhawa rinei kuti sei muchiri ndo number 1 muno pano pachirundu. Doro rakatonhorera rinowanikwa ririmo. Hatitengese masupa, hatitengese ana igu, tinongotengesa doro rimwe rere pamusoro-soro. Mbhawa muputwe fodya, muputwe fodya mbhawa. Saka ndizo maKristu tokona zoya zona. Munowanikwa bhora ero? Munowanikwa bhora. Madrinks tii zvese zviri mumvura zvinowanikwa dzotonhorera. Saka unatuya zona Champions League panapa? Vanouya zona. Panze apo panobikwa mabhonzo, musoro wemombe nemazondo. Handiti hatingamboendawo senumber 1 fan usina kumhoresa dzimwe hama dzako dziri elsewhere. Alright. Ndaumhoresa gogo vangu mai Makaza vari kuKadoma, ndaumhoresa sekuru vangu Edi nauncles vari kuKadoma, ndaumhoresa sekuru Makaza vari kuChinowe, ndaumhoresa sisi vangu vari kuKaroi. Wataura vanhu vari abroad over rivers. Ko vari muno muchirundu. Vari muno muchirundu. Ndaumhoresa shamwari yangu Lydia weImmigration Zambian side. How are you my dear? I'm doing fine. Ndaumhoresawo mufundisi wangu namai mufundisi atonamata nawo paAFM Mount Zion Assembly Chirundu. Handiti chii chaungada kuchiitwe kunoku tigonzi dunhu rino rasumudziro chingangoitwawo kana kuti whether igovernment ikanzuru ichi kuti nzvimbo inei ive nzvimbo yakasumukira inotaridzikawo? Tikuona kuti panokurusa nevanhu vakawanda, izvi tikuona pane matraks akawanda, kuratidza kuti inzvimbo inopfuura nevanhu vakawanda. Chii chingaite kuti isumudzirwe nzvimbo inei? Shungu dzako iwoyo? Shungu dzangu dziri kuti bhodha kudai ravhurwa. Kudai ravhurwa zvinobatsira chii? Zvinobatsikawo nesu nemabhizinesiwo. Tinoonawo vanhu vakawandawo vanouya vachitengawo. Imimi zvinhu zvemunohodha kuZimbabwe revanhu zvinohodhwa kuZambia? Isusu bhiya redu rinobva kuKaroi neDelta. Pane zvimwe zvamunombonohodhawo kuZambia because watikuda kuti bhodha rivhurwe makastoma auye ko imimi madrinks muZambia. Handiti? Good one. Aiwa tinoyoka vatungamiri nevakuru vehurumende zvikuru sei vanoona nezvekuti bhodha rinopindika here kana kuti harisi kupindika, rinovhurwa here kana kuti ravhurwa. Ndo zviri kutaurwa nehama dzedu dziri kuno kuKaroi naRosa
number 1 fan yedu ationa atiudza maprogram apa atonyara kutaura akawanda atiudza akawanda tisatombotanga kuita interview akaona number 1 fan saka isusu narosa tinoti Sly Media building bridges. This is Yabuda TV, hakudima CV, Sly Media TV, yandispota ndrimu street ndazoona ndapa news ndakawandwa nema views. Sly Media TV mandichinjira ang my dreams. Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media. Kuchinja vision ya maghetto youth, kuchinja life ya maghetto youth, kutipa nzira semaghetto youth, kutipa gwara ramangwana rakanaka. Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media.